saka nhasi ndiri kuenda kubhindura. I will see you ndakubhindura, and yeah, that's basically it. Kune vanhu vaya vanogara kubhindura ndambokuradza ichi karodi kenyu nevanga vasuwa chibhindura as well, ndechimbokuradzai mbichana, but nhasi appointment yangu ngeri yechi yekuenda kune a certain farm. Muchazoriona tako pane something chiri unique chinoitwa nevanhu vepafarm ipapo. Tiri kumazoe. For all those people who grew up in Mazoe, right, tambokupai memories. Inangwa ndizoziva kuti nzvimbo iyi inonzi Mazoe chii, but kumazoe kunoratidza kuti kanzvimbo kakavakwa zvakanaka, and you can see munhu wese, obviously, like I told you before, munhu wese akarima, saka there is literally nothing I can say about farming right now. But kwatiri kuenda, it's not about chiba game. Kune something chekuti hasambochiona chichitaurwa nevanhu vazhinji, saka ndikati aiwaka uko ndinotopisa mafuta totoenda ikokoko choita sei tombonoona what they actually doing kufarm kwavo vanhu ivavo. Uchazovaona later, but all those people wakakurira kunoku, I think this is the way yakuenda futi kuguruwe. Unfortunately, I'm not gonna proceed kuzoenda futi kuguruwe nedzimwe nzvimbo vanhu vakanditanzi you should go there, because nhasi inini I was specifically invited kuti ndite sei ndiende kune this farm. Saka ndikaona invitation imwe iri kusite kunoko, I might come as well, but maybe after my trip yematebelele. Vanhu vanogara kubhindura muri kunyatsoona here karodi kenyu guys, that nditori jealousy ratondibata, because how can you have such a road guys? Iyi ndio inozitara kai apa munorima kune zvekumboseka ese irodi yekuenda kuikira, but I don't know if we still in Mazoe or tamubhindura chaimo. Yeah, ndangofarira hangu kuti this road ndasaramboishandisa, but ndiri kuona zvakapenga stereki, especially vanhu vari kurima. Hazokuti uri kurima chaiyo ndiani muridzi wefamu papachisivo zvangu. Saka yeah, iwe yes, chiku ichi maurenji rayo, orange kai malemoni, orange chaiwo geizi. Une famu rakareba resiri geizi, kumwe kwacho ukoko futi kuneukira ingori family. Tichiri kungoenda guys, the opposite is true. Ifamily one chete, one guys. Oh mana Jesus, apa muridzi wefamily ndisaka ndiani, because rakakura. Kusaidi kwangu kwasina kuredzeka, zvakatongofanana futi, kwangota seisei izvozvizvi. Ifamu 1 ivi hazvizi kuti vakadivhaidha navangu, but tiri kutoona kuti senge famu 1 ndongoita zvemaorange chete. Imba yacho ndofunga ndo iri kuchikomoko, sooneke zvayo, but pakakura. Ndo family, topedza famu remunhu guys. Amana maorange audo emashuaudo guys, ndakuchita munhiku nekungona maorange, munhiku chaiyo guys. Amanaka honai guys, munda here weorange guys. Can you imagine guys? Kana risiri orange riri nachisi, correct me, but ikoko kwacho kumanachisi kana maorange kana malemon ndikoko ndinoda kutombokupindawo uku. Tesei muone nyangu newo munda iyoyi. Hai, ndofana kutombokupinda uku. I think izvozvi takusvika mubhindura. I don't know kuti magumtree plantations here kana kuti chi, and these are the plant here. Handisati ausa kuti ipeas here kana kuti ibeans kana kuti pane chimwewo chicrop chavari kurima kunoku. Vandaona kunge mafarmers hope ari kukarima kukuitwa zvemining kau. Ndizume right kubhindura kwese uku wotonyingira kuti ndidzoke futi. Right, ndandisitomboziva kuti munomu ndo mune Ezekiel Guti University. Ndatoona chikwangwani chakanzi Ezekiel Guti. I'm like what? Ndatofanira muna kuti iri kupi? Ndokumaindustry here ukona kuti chii handizive pabati kuona zvinhu zvimiwani bedwe. Mutaundi kaumu, tatova mutaundi handiti
Kwati chiri kuenda futi. Ichi? Ndese pamaini ndifunga pa ndizosutangwa neotora chii kotobuda mabwe acho guys ndatokuitinesa for the first time kuona vanhu vachiita zvemining nditorimo mumaini macho in the spirit of realm ndirimo kupindura zvakanaka ipopa ndopanoya mawekazi acho Bindura kanzvimbo kangori kadheodheo kakeka kadzaodzao binduraudzo yemasvoudzo tasvika guys. Now we are in a Bindura. Yeah, I cannot wait kuenda kufamba tofana uenda Bindura. Kune mauniversity epa anonzi ma-students ekuBindura University. Yeah, tirimo muBindura. Ezekiel Guti students, what's up? And Bindura University students, what they say? My part 1, my part 2, my part 10, you are essay. Tino kwa sign strategies. Tino Bindura menu. Wana maji. Tino damu wese. We don't select. Right. We don't select. Bindura. I'm sure kana uchidzidza munomu unotombotanga kufunga oh my god, I miss school. Yes, we're representing. Amana iyo tichiri muBindura. Muri kumuona here kana chiudza kuti Bindura kuti basi papa hotela ile hotela ke inoratidza kuti ihotela svinu. Jesus, inonzi ko hotela iyi Mayfair hotel. Mwana manje yo Bindura guys, Bindura guys, can you imagine? Inenge futhi hotel pakanaka futhi. Conference yoenda Bindura. Pamba bemunena? Jesus. Bindura primary. Bindura ndampiga guys. I have never been to Bindura, but yo guys. Bindura yakanaka. It's for HQ. Alright. Kusasuko. Bindura yakanaka. Amona honai guys. Kana tara yacho ni unonzwa kuti mumutara side uku. Alright. Maloja. Iripi? Ndo kune Bindura University. Guys, apa mukanzwa muna kutaura behind the scenes. Ndiye munhu atitambira ari kuenda nesu kwataka invite kuti tinge tichasei chicha video yedu yanhasi. Saka ndiye ari kumbota chitudzo about zveBindura zvimwe hatizozviziviwo. Vanotogara futi kumadheodheo mai mwana Jesus. Mwana manje vatotedza kumarengo but kumadheodheo. Mwana ndikuita futi iBindura yese guys. Look at Bindura. Look at Bindura. But kune gate here reBindura. Ndokune chipadzi kuno kuBindura. Kwatatafuratira. Alright. Ndokumadheodheo. Kana ukatasa kumberi uko makoma ari kumberi kwakwa ndo shashi yanonzi shashi pass unopera padenga papo wakuenda montare saka kumayati unonzi Shashiville. Look at Shashiville. Hamakuzotifungwa ndainyeba kuti ndandiri kuBindura. Look at Shashiville. Anofana ndikuona pamabarwa ndatozotivharidzira. Onai Shashiville guys. Shashiville. Makoma arikuti jealous. Jealousy city in this world. Mbindura mune maflats futi. Teremoni. Nedzimwe dzimba dziri mugomo. Awindine shoko. Oh, that's Bindura University. Bindura University students, how are you? Bindura University students. New campus. Get green. New campus.
Wow. Tato izvozvi zvotatatorika tato Mount Darwin. Saka nhasi ndaita 2 in 1 ndaenda kubhindura nekuMount Darwin guys. So I was yo, look at these guys. Jesus. New states, one states. Muona manjika. Zvoitika kana munhu uri kokoko unosingambozi kuti vanhu vari kuvaka sezvizvi. Unosingatombozi kuti kune madheodheo kune dzimwe nzvimbo. Saka apa isusu asi tichiri mubhindura kwatoenda bude. Alright. So yeah guys, I think iko zvese takuenda the actual farm ratavinga muno mubhindura ndo apo chikwangwani chacho icho chakanzi chiiva koma aimuri pensanzo zabua goats studs. Saka mazuva ana ndichikuudza kuti tikuenda noita chi zvemabua goats bua handei kunoita mabua goats. Handonyatsokuratidza kuti unyatsa kuona kuti ndinonyatsa kuita chido changu chose ndokunyatsa kusvika kwamune mandidana kuya kuti uya umboona zvatiri kuita indinouya nhasi tirimo mukati mechakasara tainda kuno kuzasi kubhindura kunoku ndoona zvedu. I'm actually very happy guys. I never expected kuti ndichaindawo kana kudedzwa kune imwe farm nemunhu nda maproject ake akakura kudera iye munhu iyeye yenyu yamunoita udhumeni tiona chinhu ichi patatichiyekera chonzi chii izvozvi zviri pasenda pivot tatichive kuti iri bundo rerudziro ri oraiti tanoona kuti kudivire kusaidi kuno kusvika mutaundi vanonga vanospecializa anozogadzira nezvozvi nezvamusikaipa zvibhinzi zvacho bhinzi dzanditi dzinogadziriswa maproducts akasiyana-siyana inonzi cooking oil inobuda ipapapa sa like kana wapedza kusvina mafuta zvinosara zvacho zviya zviya ndo zvinozogadzira machanks akanzi soya chanks soya bhinzi yacho. Alright. Yeah. Munoziva basa renyu sister Bertha? Sister Bertha udo mashuwa udo chaiwo. Wow. Can you imagine? Ndandichitaura ndiri behind the scenes ndingoti aiwa uku ndo kune pizi mamudhumeni vakati aiwa inini ndo chisiti changu chine chandine chase chandine chadhuma udzo ndikati aiwa zvina kushata ndobva wati aiwa chirega ndimbokuradzai bagwe rangu ndikati bagwe are you for real vakati yes ndobva wati chi ndakusanangurai kuti kuno kubhindura tinonyatsoita sei. Saka sister Bertha chinyatso vanhu kuti munonyatsoita nezvei uye muchinyatsospecializa exactly zvipi zvacho tizive in case kune mumwe munhu uda kuzobatsirwawo neruoko rwenyu hatizoziviwo papo. Saka taurai tinzwe. Right, zita rangu rinonzi Bertha Chinhema. Kumusha kwangu chiweshoko. Takauya kuno kumapurazi kuzorima. Ina hangu ndiri murimi. Asi takaona kuti kungogarira mari shomanane ndotambira kuna chakunobatsira nekuti ndine mwana anoenda kuchikoro. Saka ndiri murimi sekudaro ndinospecialize on kurima kwechibage, makunde, soybean, cotton nezvimwe zvangodaro neanimal production kuti tinoita kuno kunzvimbo yedu yeBindura Central. Saka apa semudhumeni hauzofaniri kugara, unofanira kuleader by example. Waleader by example, ndakarimo portion yedu yechibage chedu china about 50 hectares kusvika kuseri uko kuchitaurwa nemukomana wamaona uyo. Right, chibage changu chinonzi SC 659. Imbeu yekusidco iyi yatakapiwa nemasvikokota ekusidco Tigorini. Tikabatsirwa futi nekusuperfed ndo vakatipa fertilizer takashandisa apa. Saka chibage ichi chauri kuona ichi takachirima muna November idryland haina madiridziro takarima nemvura yemudenga. Ndo yamunoti dryland? Ndatoti dryland. Kana uchirima nemvura yemapaipi yamunoona macenter pivot ndambokuratidzai uko inenge ichinzi irrigated iyoyo. Saka ichi takarima nemvura yemudenga ndosaka uri kuona chakadai usoi handiti tikutotarisira gore kuti about 5 tons per hectare zvichikwira zvokutoti papapa tikutoona takatonota. Saka
ndiri mudhumeni akati ngwarirei handigarire maoko ndikutoona zvinhu zvitese zvifambe. mumwe ndarichiona kunga ane mazibhundo anga akaenda mudenga sei penyu pasina mazibhundo akadero apa isusu manje tinoshandisa maheadsites then apa ndikuona kuti takaita kuti vanhu vaslash kuti chibage chipindwe nemhepo uchoda mhepo auzoziye zvinhu zvakaita sei zvakangodadaro unofanira kuleader by example technology yandakadzidza kuchikoro ndisasei ndichivaratidza kuti zvinofanirwa zvakadaiwo so ndosaka uri kuona zvakadaiwo so apa munambosakura ndakushandisa mushonga yesora chete. Alright. Asi pazhezha makatodla here kana kuti hamutombobati? Kuno manje kune problem yekuti ukatanga kufurira munda mbavha dzinowanda. Saka kune ndambokuradza kwekutanga uko kune tumademoplos twepfumbudza inonzi pfumbudza iye makanzwa ichitekeshera nyika yese ichoni. Kune tumademoplos twanse pfumbudza ndosaka takadya ipoto. Alright. Kuno koita rekuti muzondotengesa kuGMB. Tochengeta chishomanana pamusoro apa pane munhu takapatana naye muri dzemunda. Pane matanga ehuku nematanga enguruve takutotanga kutochengeta huku nenguruve. Saka ini hamutondipi barwe? Barwe zvinotorevaka hamutodi kuti patinodzoka tinopinda kumberi uko tonokuradza munda wamavheji nemune mabaru motyorwa mabaru. Mune mavheji futi? Zvese. Mavheji kovho here kana kuti? Kovho chaiwo. Ko matomatisi? Matomatisi hakuna because ko onion kuno kumanje. Ko onion? Onion handina. Ndakutoda zvose. Ndakuda zvese. Alright. Kwese kusvika zasuko ndikwenyu? Patichakwira motika tichidzika chienda kumba kwemukomana uyoyo uko. Tine chikuradza munda wacho twakagumira apo. Kana muchiti muchibva uko kusvika uko kwese ukoko. Titobva ipapo toenda kune gomo riri kuseri uko. Gomo tonokuradza kwamamuchiona center pivot yayi kumugano kwacho kwakadaiwo so ndokaunosvika munda. Nini ndakutonyumbonyurira ndiri muno handichatoonekwi. Akomana iri bagwe tase mune height. Inini barwe rakatanga kuberekera apapa. Ini ndoreba ndiri. Roreba zvebagwe racho. Kubva taita chimwana chitokotoko chiri mumabagwe here guys. Rakareba. Manje pane dzimwe nguva yekuti chakambotizwa nemvura. Changotanga kujigara paipai. Saka manje izvo zvino affecta futi ichi muguru. Alright. Saka pachakazokura chatoita sei? Chatombo affectwa chatombotizwa nemvura. Chaka affectwa here? Kurura. Haiwa. Kana kuri ku affectwa kana saka kana isa ku affectwa choita sei izvo? Tekuru upfura ipapa. Yeah. Ndapa kutenda. Ndopasa tikutosina kubindira. Yeah, bundo racho ranga rakakura zvaro. Apo ranga rakakura saka manje nenyaya yekuti handiti uku ndoku east kunobva nemhepo yedu. Alright. Saka unofurira kuti mhepo ipinde muchibagwe. Alright. Hamudhumeni makangwara. Aiwa. Hamudhumeni munoshanda. Fana uleader by example. Lead by example.